of David my father, and I am but a little child. I know not how to go out or come in. And thy servant is in the midst of thy people, which thou hast chosen, a great people that cannot be numbered, nor counted for multitudes. Give therefore thy servant an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge this thy so great a people? And the speech pleased the Lord, that Solomon had asked this thing. And God said unto him, because thou hast asked this thing, and hast not asked for thyself long life, neither hast asked riches for thyself, nor hast asked the life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment. Behold, I have done according to thy ways. Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before, neither after thee shall any arise like unto thee. And I have also given thee that which thou hast not asked, both riches and honor, so that there shall not be any among the kings like unto thee all thy days. And if thou wilt walk in thy ways, to keep my statutes and my commandments, as thy father David did walk, then I will lengthen thy days. And Solomon awoke, and behold, it was a dream. And he came to Jerusalem, and stood before the ark of the covenant of the Lord, and offered up burnt offerings, and offered peace offerings, and made a feast to all his servants. We may take our seats. Can I see your Bible? Ndione Bible lako tu. Mabomana. Hallelujah. Lero ano ndicha taura pamusoro pei nyaya inokosha zvikuru ya ndinoda kuti panguva yandinenge ndichishumira uteererese. Zvauchabata zvichakubatsira, zvauchabata zvichakupukunyutsa pane zvakawanda. Ndinoda kutaura pamusoro penyaya responding to the divine presence. Responding to the divine presence. Bhuku yataverengesa kubva kuna Mapisarema 100 verse 3. David, when he wrote that book, David unoti ngatizivei kuti Mwari ndiMwari, uye tiri vanhu vake, iye ndiye wakatisika. Ngatinzwisisei kuziva kuti tiri hwai dzemafuro aJehovha. Chiri kutsanangurwa naDavid pachapter iyoyi ari kutaura pamusoro pekuresponda to the divine presence. Ndokubva David watanga kutsanangura unoti come before his presence with singing and enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. David paari kutsanangura masvikiro atinoita pauvepo hwaMwari.
what we are expected when we are approaching the divine presence of the Lord. There is an order that God expects. There is an order that God is expecting from us. We are not supposed to approach God like you are entering in the house of your brother, you are entering in the house of your friend. David is saying, know that he is God, and understand that we are his people. We are not of our own, but we are of God. We came from him. We are the sheep of his pasture. Let that understanding be in you every time when you are coming before his presence. Let that understanding be in you every time you think about God. He is not your classmate. He is not your workmate. Neither is he your relative. But you are coming before his majesty, the creator of everything, the creator of the heavens and the earth. And there has to be an attitude that you must get when you are coming before such a great king. Don't approach him anyhow. He's expecting his reverence when you are coming before him. That is why you see when you read the book of Malachi chapter 1, Malachi is chapter 3, when God was saying, a father honored his son, but where is my honor? That means God is expecting honor from you. When you are approaching him, he is expecting some reverence that has to come from you. And we have got one of the greatest problems. When vanopinda in the presence of God, and they don't know how to enter there, and they don't understand how to behave when they are in the presence of God. And we have so many times that we enter into his presence without understanding who are we approaching and who are we coming before. Toita zvinhu zvisingatarisirwe kubva kwatiri naMwari. Mamoments atiri kupinda muuvepo hwaMwari tisina kuita tsika dzakafanira. Patiri kufanira kubuda mupresence yaMwari takatakura maropafadzo, tinogona kubudamo takatakura zvituko. Kune varume areka yati yadzoswa kubva kuvaFilistia, ndokubva mumwe murume anonzi Uza waenda kunobata basa rakanga risingatenderwi kuti aribate. Areka yakudonha ndokubva Uza wamhanya ndokunoisa ruoko. Shoko raMwari ndoparinoti Uza ndokuroverwa ipapo ndokufira ipapo. Ndava basa rawakunoita iri rine maitirwo aro uye rine varidzi varo. Ndava kwaiva nemurayiro wokuti kana muprista achipinda mutemberi unofanirwa kuzvinatsa. Nemanatsirwo azvo ndokubva atsanangurwa. Ndokubva kwatsanangurwa asingafanirwe kubata areka. Ndava kune utsvene, sanctification, which was expected from the people who were going to carry the Ark of the Covenant. And Uza, without any special sanctification, stretched out his hand, touched the Ark of the Covenant, and the Uza died by that. This God that we are worshiping demands respect from us. And
And he demands reverence from us. Whatever that you do to God, do it understanding that he is our maker. He is our God. And we are his people. We are the sheep of his pasture. Let this understanding be in you. Every time you think about God, every time you come into his presence, you are seated there right in church. Understand that you have come here for God. Understand that he is an all-seeing God. The God that sees everything. The God that knows everything. The God who sees beyond limits. When you carry that mindset with you, this helps you to pick up the correct behavior every time when you are approaching the things of God. That is why you see many people, no matter they can be coming to church, even if they are late, hana yavo hairori, vanonzwa kuti hakuna chekumanyira, ngaanonoke kuinterview, anosvika hembe yakatota nedikita, ngaadaidzwe kuofisi kwabhosi mangwana kunzi na 9 o'clock tiri kuda kuofisi, anosvika 20 minutes 30 minutes before the appointment of his boss at work. But when it comes to the things of God, everybody takes it lightly. You come to the appointment with God at your own time. And when God is looking at that, he understands. I used to be worshipped by other people who were doing things better than the way these people are doing. If he thinks about Abraham and he looks at us today, the commitment that Abraham had to God, and even when you can shed your tears before him, but when he looks right into your heart, what can he interpret for you? We have people like Jephthah. He made a vow to God and he said, God, I am going to war right now. If you are going to give me victory, the first thing that I'm going to meet on my way back to my house, I will offer it unto you. And Jephthah had one daughter. When he was from afar, approaching his house from the battle, the daughter ran to meet the father coming from war. And Jephthah opened up his mouth to his only daughter, his only child. And he said to that child, I made a vow to God that the first thing that I'm going to meet on my way from the battle, I'm going to offer it unto the Lord. And he said to the daughter, can you go now and bid farewell to your friends? Because I'm going to sacrifice you to the Lord. And we have such people in the history who were worshiping God and they were committed to that level. And the same God who is used to people of such commitments, you are also praying to that same God. And even when you can come now before him, when he can put Jephthah there, when he can put Abraham there, what do you think God will think about you? If you can't even respect time to come to church,
You can't even pay tithe 10% of your income to God. But Jephthah could kill his son, his only daughter, because he made a vow to God. And we are approaching the same God whom Abraham was worshiping. What do you think when God thinks about you and he is used to the worship of Abraham? Now he is trying to pay attention to your worship, putting you there and putting Abraham there. That is when you will see most of the efforts we are trying to put up before God, God is not even moved about with them. Because he knows a man getting a child after 25 years is told by God, I want that child, kill that child for me. And the man cannot hesitate to do that. And how much does God struggle to get $10 from your pocket? And that same God is used to people like Abraham, men who could sacrifice the only child, the only miracle that they waited for 25 years. And God said, I want it here. Zuwa rakatorwa mwana na Abraham achinoisa pa altari. Denga ndo parakazaruka. Zvikanzi Abraham, now I know that you love me. You could not spare your only son from me, and in blessing surely I shall bless you. God tests your love for him by your level of sacrifice towards his work in his kingdom. You are not measured your love for God by the amount of hours you spend in prayer, but your love for God is measured by how much are you ready to sacrifice for God. Not the amount of hours you spend in prayer. No. That is why you see many prayerful people are not givers. People that are not ready to part themselves with material things for God. And this will tell you that God, even for 25 years plus, he was still testing the heart of Abraham. Moyo wa Abraham uchiedzwa na Mwari hauna kuedzwa chete nekutarisa nguva dzake dzekuya pamunamato, wakaedzwa nekutarisa rudo rwake pakati pezvinhu zvaainazvo naMwari. Mwari ndokunokumbira chacho chiri pamoyo changa chakamirirwa kwemakore zvikanzi udza kuno. And when he released it in the hands of God, God said, now I know. Now I know. Many of you right now, you are still under test by God, because he is still looking at some areas which you are not yet ready to sacrifice for him. And the moment God is not yet sure in blessing, he will not bless you. You can only enjoy the little of God, not the everything of God, because the everything of God can only be enjoyed by the people that are ready to sacrifice themselves for him. Now, vazhinji vanhu vachipinda in the presence of God, they don't understand even how to behave when they come before the Lord. Tine vana vari mubhaibheri, vana vaAroni, ana Eliezer, vanopinda in the temple to perform my priestly duties. Bhaibheri ndokutaura kuti vakange vakadzidziswa mabatidzirwo aiitwa moto wetemberi nemhando yemoto waifanirwa kubatidzwa imomo. Vana vaAroni ndokunobatidza, what the Bible called the strange father, and they were killed there and then. The reason why God killed them, it was because they failed to honor the presence of God in the way God expected them to honor him. Ananias and Sapphira, they died. Why?
When they were bringing the offering to God, they said, God, every proceed of the sale, we shall give it unto you. Ndokuba vatengesa munda ndokunokamura imwe mari ndokusara nayo ndokunopa mari yakashota. Peter azere namweya mutsvene ndopaanobvunza zvikanzi naiwe Ananias, mari yawauya nayo ndoyese. Ndobva Ananias wavhura muromo wake achireva nhema zvikanzi hongu ndoyese. Zvikanzi naPeter, ko Satani azadzire mwoyo wako kuna izvozvo. Ari kunzi akazadzwa mwoyo naSatani, ndauya nemari bhati yakashota. Mubvunzo woti ko agara anouya kuna Mwari wacho asina chaakabata, atoo Satani wacho. Ndavanzi wazadzwa naSatani, ndatombouya nemari yakashota bhati auya nayo. Ndokupinda in the presence of the Lord, ndokunyeba kuti ndoyese. Imagine detail inamuya mchene pamusoro even for what you are carrying in your pocket, what is in your account, and what you left at home. The Holy Spirit knew that Ananias was lying. And Peter opened up his mouth and said, why has Satan filled your heart like this? As Peter said those words, Ananias fell down and he died the same moment. And the reason why Ananias died, he despised the presence of the Lord. You can't lie before God and you go and beg and punish. You can't lie before God and God just looks at you like that. It is not possible. We are here like this. We are here like this. We are here like this. Even if God can call for an offering of $10 and you decide to seek it back as if you don't have it, while you have it, still God knows what is in your pocket. You can actually leave this place and you go, but the truth is you are not going back the same way you came. There are moments when people can come into the presence of God and they can attract a curse. Rather than to be blessed when they come to church, they go back home with a curse, not the blessing. Because when Ananias came to God and he lied that I don't have another money at my house, another money in my pocket, he died for that. And if you cannot be punished, and Ananias was punished in the New Testament after Jesus died. Because Ananias did not die in the Old Testament. No, he died in the New Testament. The church which Jesus started was killing people for offerings. People were dying, not because they did not give, but they gave less than what they were supposed to give. They were dying because of that. And now people can come today and they think issues of offerings are stories of pastors. No. Enter into his gates with thanksgiving. When you come before the gates of God, what opens the presence of God is your thanksgiving, not your tears. You enter into his gates with thanksgiving. Tinopinda paruvanze rwa Jehova nekupa zvipo zvekutenga. That is why muchiona kuti temberi yekutanga yakavakwa naMoses achiwana madesigns kudenga, chaivepo chekutanga chawaisangana nacho padhoo, wanga usingasangani nenzvimbo yekupfugamira kuti unamate, waisangana neyainzi the brazen altar, ndoyai padhoo. Waiti uchipinda padhoo retemberi, chekutanga chawaiita was to give God before you come with your request on the altar of prayer. That is why you see kuti Jesu anofamba nevadzidzi vake ndokuda kunopinda mutemberi. Jesu ndokubva arambidzwa kupinda muchechi. Reason, he wanted to enter the temple, but Jesus did not have the money to place on the altar, on the brazen altar at the door of the temple.
And Jesus had to send Peter to go and catch a fish and take money out of that fish so that they can be allowed to enter the temple. Yaive mari offering yavaifanirwa kupa vari padoo. Usina offering iyo thanksgiving yekupinza pamagete waisatenderwa kupinda muchechi. Ndo chechi iyi ndatozi ngatidzokere pachechi yekumazuva aJesu. Yatinonzi ngatidzokerei pachechi yekumazuva aJesu. Ndoyo you come into the house of God and you did not respond to the gates of the Lord with the thanksgiving. Chiziva kuti unogona kugara pasi zvawakaita azvo but uri kunze kwezvivanze zvaJehovha. Tabuda pano tinobuda takasiyana. Ndava tanga tichifunga kuti tiri muruvanze uri pano panyama but kumweya uri kunze kwemusha waJehovha. And you can be seated here like this. But in the spiritual reality, you are not in his gates. Because the Bible says enter into his gates with thanksgiving. So if you did not come by the gates with the thanksgiving, you are still being considered as somebody who is still outside. And you can be accommodated in the physical like this. But spiritual, you are not into the gates. Because there's a way that God expects us to honor his presence with. A father honoreth, a son honoreth his father. And where is my honor? And God was complaining. God was actually complaining that people were coming with the lame animals as offerings to me. People were coming with the blind animals as offerings to me. And God was saying, what people are doing to me, they are dishonoring me. If you take the blind to give to me as God, is this not dishonor? Is this not dishonor? You enter into his gates with thanksgiving. Taifanira kuziva kuti uchipinda mukereke chero ukashanya muchechi kupi kwawapinda, chawaifanirwa kutanga kuva neukama nacho iorder before you say a chair of God. Kusvika in a service, what people were supposed to meet first was the altar before they could look for a chair to sit. Because you enter into his gates with thanksgiving. The book of Deuteronomy chapter 16 verse 16. People were during that time, vanhu vainosangana katatu pagore vachienda kunonamata Mwari. Ukatarisa vesi iyo 3 times in a year shall all thy males appear before the Lord thy God in the place which he shall choose, in the feast of the unleavened bread, and in the feast of the weeks, and in the feast of the tabernacles, and they shall not appear before me empty. It is actually a principle that when people are appearing before God, they should not appear before God empty. That is why the more you attend the services, the more your life is under attack. Because every time you are entering the service, you are appearing before God empty-headed. You are attracting a curse. Things are actually hard against you the more you pray. Because the more you are praying, the more you are appearing before God's presence empty, and you are taking cases out of the presence of God. Many people are surprised. Listen to me very carefully. If you believe, every time yaunopfugama uchinamata chero mumba mako, chero mugomo, chero mumotikari, if you believe that I am appearing before God, don't appear there empty. You must carry by you an altar where you plant, you put in your sacrifices for God. When you go to the mountain for prayer, gather a sacrifice
that you are going to present before him when you are going to kneel down to call upon his name. But if you believe that every time you are praying, even at your house, you are going before his presence, the law says never appear before God empty-handed. That means there should be no time people should go before God without anything in their hands. There has to be something that you present to God. When God is coming, when you are coming before God in prayer, God is not only listening to what you say, He's actually also looking into your hands, your vessel. Pamusoro pekuteerera izwi rako mukunamata Mwari uri kutarisa maoko mune. What do you have to offer? Nzwisisai chinhu ichi pakunamata kwenyu kwese. Zivai kuti denga rinotongwa naMwari nengirosi dzake nemweya iri mudenga. Mweya iyoyo inofunga ende inoziva. Zivai kuti kudenga kunogarwa matare pamusoro pevanakomana vevanhu nevanasikana vevanhu vari panyika. Right? Ukazvinzwisisa izvozvo uchaziva kuti every behavior yaunoita uri panyika kune nguva yavanogara pasi vachidhiskasa pamusoro pezvako. Ende zvichabuda mudare iroro ndo zvinoitika kwauri. You are not where you are by an accident. Spiritual counsels have passed that this should happen to you. Hakuna chinhu chinotenderwa kuitwa paupenyu hwemunhu dare matare emwe asina kuwirirana. No. Haisi njodzi kuti zvinhu zvive zvazviri nhasi. Matare akatendera. Haisi njodzi kuti unge uchichema machemera uri kuita nhasi. Matare akatendera. It's not actually just by coincidence that life is good for you today. No, matare akatendera. Pane zvikonzero zvakatoonekwa kuti ngaagare upenyu hwakadai, ngaafare, ngazvimufambire. Kune zvakatotariswa zvikatowiriranwa ndobva vapasisa. Ndataura panapa last time ndikati Danieli anokandwa mugomba reshumba. Mugomba ukandwa nezo mambo vachiuya mangwana ati kwakudedzera nai Danieli, Mwari wako wakurwira here. Zvikanzi mambo raramai nokusvika peri, Mwari wangu wandirwira. Zvikanzi I have been found innocent before God and also before you my king, and God sent his angel to protect me. In a split of a second uchikandwa mugomba reshumba, vakomana ndo pavanzivhurai mabhuku edenga ndokuvhura zvikanzi Danieli ane chivere chaainacho pakati pedu denga. Is there any sin between us and Daniel? Vapanzi hapana. Zvikanzi chivhurai mabhuku ekutarisa kuti iye Danieli wacho namambo ane chaakatadzira mambo here. Zvikanzi hapana. Zvikanzi mutumwa dzika pasi, vhara muromo weshumba. Kuona shumba yazovhura muromo yaruma Danieli, ngaazvizive kuti paonekwa mhosva pakati pake nedenga nepakati pake namambo. Shumba haichike muno mahana. Hakuna chinotenderwa kuitwa panyika pano, nyika yemweya isina kutenderwa. Kwete kaona zvaitika matenga atendera kuti ngazvirapa. Matenga atendera kuti ngazvirapa. Imagine kuti murume anonzi Job agere mumba make. Job kunosvika mukomana wokutanga zvikanzi mambo ndingatopukunyuka, tanga tichifudza makwai, kwauya mbavha dzauya ndokurobha makwai ndobva vaida nemakwai, ini ndokutora nevafudzi ndokuenda navo, ini ndega ndida pukunyuka kuzokuudzana. Ari pakati pekuchema kuti mombe dzangu, mabhiza angu, makwai angu, mumwe achipinda zvikanzi ndabva kumunda ukweizvozvo kwaburuka moto ndokupisa minda yese, hakuna kana chekudya chasara. Nevaranda vapisirwa ikoko, but ini ndiri hwanda pukunyuka kuye kuzokudza. Ari pakati pekuchema Job
ndokupinda mumwe zvikanzi hakuna kumira mushe mambo, zvikanzi chii, zvikanzi vana vanga vachitamba kumba kwemukoma wavo, kwauya mhepo ndokuskorora imba yese ndokubva yapunzika, vana vafira imomo vese hakuna asara. Jobho ari pakati pekuchema ndokubva kwauya kamwe kamhepo kakangofuvhuta ndokurova ganda rake. Jobho ndokumera maperembudzi, ganda ndokuboroka-boroka. Jobho anotanga kunamata achichema for 42 chapters, achishaya kuziva kuti ko mhepo yandiwira yakabva kupi. Chikonzero ndechekuti Jobho anga asina kunoverenga chapter 1 yebhuku raJobho inonzi zvino vanakomana vevanhu vakati vaenda pamberi pedare raJehovha, Satani ndokunopinda pakati pavo. Satani ndokunokumbira upenyu hwaJehovha pamberi pedare, ndokunoprizina nyaya dzako. Zvikanzi nhaye vedare, munofunga kuti Jobho anokudai nimwari, kunyepa. Jobho hakudei. Zvikanzi sewadamba, zvikanzi kuramba Jobho achiuya achitanga anokudai chikonzero chekuti makamupa mari. Chokwadi chaicho Jobho hakudei, anokudirai mari yainayo. Zvikanzi Satani, behold, all that job I put it into your hands, but don't touch his spirit. Ndokubva Satani abuda mudare nemapepa akadhidhwa ekuti enda unobata Jobho ndokunosakata. Aiwana ufunga kuti kana ukaona upenyu hwako hwaitwa pamvemve kudai sekuti une munyama, aiwa kune toineko wakakumbirwa ndokubva zvaonekwa kuti wakakodzerwa kuitwa pamvemve naSatani. Chapter 1 verse 1. Kunotoneva zvakatenderwa, kunopresentwa mafacts. When you read the extra biblical materials, listen to me. Do you know it is believed kuti Abraham paakazvara Isaac, Abraham haana imwe altar yaakazovakira Mwari after the death of Isaac. And I will check out Bible and I will turn out it is very true. Now the book of Joshua it says, and the devil went before God, and he said, God, you thought Abraham loved you. That was not true. The reason why Abraham was sacrificing to you, he wanted a child. Look, from the day you gave him a child until now, did he offer anything to you? And God said, surely there is no offering that I saw from Abraham since he got Isaac. So you can now try him. If he loves you, tell him that he gives you Isaac. And Abraham passed that test. That is why God responded and he said, for surely Abraham, now I know that you love me. That means that Abraham came at a point when God doubted his love for him. Pakatosvika moment yekuti Mwari wakakonvinzwa kusvikira akudhauta kuti zveshuwa saka Abraham anogona kunge asingandidi. Kuedzana, kuzamana, kuyerwa kunoitwa mazuva ese tichirarama kudaizvo naMwari. There are moments when instructions are given not to kill you, but God is still checking whether my daughter is still for me or is she's only looking for a wedding. You are tried every day. Zuva Mwari raakakupa motokari uchiri kuuya kumaservice waite kana kuti nzendo dzako. Zuva Mwari raakakupa basa anoramba achicheka your attendance in the church. Zvinotariswa pamazuva wakanga usina mari, waifonera baba vako kumusha every day, mai every day, uchivaudza mamiriro akaita zvinhu. But from the day you were promoted, from the day you were given a company car, they still check. Kumataremea achiri kuremekedza baba sezvaite, achiri kuremekedza mai sezvaite, kumatauriro ake kana akakumbirwa zvinhu achiri akanaka here. Paunoonekwa rafu yakutanga kubuda mumuromo mako zvonzi dzorai mari vakomana. Ngati moto chimboita kuti afambe netsoka mazuva ano, mota yacho ngainoke.
wotozoonekwa kuti paunodzokera mukombi unenge wakutaura nevanhu zvakanaka, poonekwa kuti akanaka ari kukombi kupfuura ari kumota. Matare paanopota achitarisa kudaro ari kugadzira behavior dzevanhu. Kunotoende munhu nhasi anenge ari kushupika kuti Mwari akakuvenga, ndo panoenderana neunhu hwako ipapo. Kana mauri ipapo ndoramba uri munhu kwayo, zvikangopfuura ipapo Mwari anorasikirwa nepo. Ndaitaura kuna vanhu, ndakapa munhu mota pamuchato dzakapaka kumba pamba, aufambiri munadziririka uri munhu wani, zikaita 4 pamba unotora 1 wobuda 9 dzikosara dziri pari. Ndokuita muchato ndokuti bhururu iwe unodhiraivha panapa unotakura vanhu vakati chitora iyi mota iyi brandi upine uinde kunotakura vanhu. Manheru esatani ndakutofonerwa kunzi ako ndinga abatwa pachisango apa kana kubatwa nemapurisa here. Zvakanzaiwa abatwa nemukadzi wakanga aine girlfriend mumota yekupiwa 1 day yatokumahuri ye1 day. Unotanga kuchifunga kuti iye Mwari paanga achinyima vakuru ava mota makore ese anovaziva. Kungovapa mota ava vanachikoro vese vapera vanomitiswa vese nemota iyi. Unozva kuti Mwari harambo kuvenga yekomba hakushayisi, anoda kuti ufambe nemota but akaona kuti ikaiswa muzita rako paita problem. Anopa mari yekombi inokwana, unotakurwa nemota kubva kuno kuenda kuHarare but nemota yemumwe. Kungopinda muzita rako chete vasikana vapera chefese. Wapiwa yekukumbira kuonekwa nhasi watobatwa negirlfriend, Mwari akutoti haakani chimborivhesai, musamupe mota. Make sure kuti ngaaone mari inobhadhara rent, mari yekudya mumba nevana vechikoro, asawana imwe yaanosefa inozotenga mota. Nyika inopera nakuramba. Kunenge kuchingochekwa marecords. Izvozvi kuuya kwenyu panapa kuchechi kunotariswa. Nechinoita kuti muuye pano chinotariswa. Dera munowedzerwa kamwe karopafadzo, behavior yenyu inotariswa. Inotariswa. Aiwa, inotariswa. Ngakudze tokati tarisai vanhu vakapiwa mota naMwari. Vaiuya kumachechi mazuva ese, tarirai dhera rayakangonopinda muruoko rwake ndokubva agona kuidhiraivha kudai. Sunday anokufonera kubhuruwa arikuona shamwari yake. Next Sunday okufonera ari pamutare arikuona hama dzake. Mweya wenzendo unotanga kudii kuwanda. Zvese izvi uri kuaplaya kuti Mwari kana muchindida pachechi ndinyimei mota. Ndatarirai mazuva ano anisina ndasingarovhe ikozvodanayo hakundiwaniko. You are applying for poverty. Ndosaka uchiona kuti vazhinji vapanapa upenyu hunombonaka wodii futi wombonaka wodzika. Mazuva unenge usingarohwe nemurume kumba kugerwe zvakanaka kuchipira wi Sunday kuchechi unodii unorovha. Zuva raunopiwa bama unobuda mumba kusinika nditsvake pasta kusvika so ndikakuti kubvunza kuti mati muri kuda chii, unzi Mwari imba chiri kuingwa apa hakusi kuti anoda Mwari. Imbama dziriko mazuva ano ndo dzinoudza munhu kuchechi. Saka iko zvinovadzidzisa Mwari kuti kana Mwari muchindida kuchechi imbopotai muchiti mbama dzimbopota dziri ziwanda-wanda. Ndava ukama hwako naMwari hunobatanidzwa nematambudziko. Enava mativika unovanzwa vanhu vachipa matestimony. The problem that brought me here is saka tinotori nemaproblem vavhangeri vekutoti vanofanirwa kuramba varipo ndavanotibatsira kuwana vatendi muchechi. Aiwa, kunotori nenhamo dzakanaka. Yaazva nhamo uri pano. Iko zvinezvo vanhu vazhinji vadzidzisa Mwari kuti kana Mwari achida kuramba ainewe, ngaaite dzimwe nhamo dzaasingapedze dzese dzinoramba dzichimetena ukama pakati pake newe. Ndamazuva anoda kunopedza kanhamo ikako ndo paanoona commitment yake pazvo zvaMwari inodzikira. Saka anoti achida kunokapedza ona hauchanamate zvawaiita kodzoserwa futi wokwidza giya remunamata. Paanora
problem yako pera kiyale mnamatora akudzika mwari opinza kaproblem kake ndawakuziva kuti mazuva ndonamata spirit ndo mazuva zvinopera. Saka ukama hwakuda mwari hunoguma hwaukama hunometinwa nemaproblems. You have to come to a point that you love God from your heart. Let God know, no matter how much you bless me, I will never leave you. No matter how much money you can give to me, I still worship you. No matter how God you are going to bless me, I will still remain submissive to my pastor. I will still be loyal to my parents. I will still be loyal to my boss. I will still love your people. No matter how much you bless me. Izo maraka cheka. You become a candidate for the blessing. Uchiri kutaura nevakomana vawakakurawo navo vawainamata navo zvinhu zvakaoma. Mwari ndokukusimudza asati avasimudza. Kana akafona pafoni yako, are you still answering to that person? Or you have already changed? Friends, now these some people who are around you, they are not your friends. They are friends for your money. When your money goes away, they will also go away. Paya paunenge wakuti mari zvinhu zvakandiomera vanhu vanditiza panenge ngokuda basa chiziya kuti vavasiri shamwari dzako dzaive shamwari dzebasa rangu winani. Kana risisi paunogarei vanogarei. You have to respond to God's presence, whether things are good, whether things are bad. Remain a person of character. Don't change behavior because of the material things that comes towards you. Your father still remains your father. No matter baba wako anokuweka mbeti sewe, anogona mwari baba chete. Zvekuita mukoma nekuti wane mari, zvekuita kuti wamukunda une mari yakapfuura nevanhu vese, ziva kuti uri kuapply kudzokera pachigaro chako chaicho chaicho. Ita munhu wekuti no matter une mari muhomwe, you still submit to authority. No matter your post at work, you still submit to authority. When you sharpen your character like that, you become a candidate for all the blessings that God can offer. You have been praying so much, but God never gave you everything that you wanted. Sometimes it is because the level of your requests are not compatible with your spiritual maturity. Chero ukaita mota 7 pamba, mwana ari grade 3 akakuti baba ndipei makingi nemota, unomunyima kuti ndokutoka muvenga, but unoziva kuti nezera rake anozvouraya ndikamupa chinhu. Kune paunonyima zvinhu naMwari, kwete nekuti Mwari akakuvenga, but Mwari ari kukuchengetedza. Kukuchengetedza. Behavior yako ngairambe iri kwazvo. Mukunaka kwezvinhu, mukuoma kwezvinhu. Pass the test of character. Pass the test of character. We have a way that we are supposed to respond to the presence of God. There are moments dzekuti muri pacheche mhepo inokora. Unozvinzwa kuti mhepo yachinja, mhepo yakora. Vazhinji vanovingwa nengirosi panguva yakadaro, havazivi zvekuita. Mamoments akadaro ekuti vatumwa vashanyira nzvimbo, ndo time yavaifanirwa kunogara mupresence yaMwari. Unobudamo altar iri empty, pasina chaendapo chaiswa newe. And you don't actually know what you have lost by that behavior. Listen to me. Do you know every time paiapia ngirosi muBhaibheri kuvanhu, every time paiapia ngirosi, every time paiapia ngirosi muBhaibheri. Do you know kuti Gideon anosvikirwa nengirosi? Zvikanzi thou art Gideon, a mighty man of valor. Ndokuva Gideon ati ndinogova murume weumhare seiko ndiri paunhapu hwakadai nenhamo yakadai.
Gideon achitaura nemutuma ndokubva ati kungirosi, mirai ipapo ndiende kunotora chipo. Ndokubva adzokera kunotora chipo. Ndavaavingwa nedenga anoziva kuti haridzokere denga kusina chipo changu mumaoko. Vazhinji vanhu presence dzaMwari munopinda madziri but hamuzive zvekuita kana mapindawo. That's why you can't maximize on the divine presence when it comes around you. Vese ana Abraham vanodingwa nevatuma. The next respond yavanoita, they wake up and they give God an offering just because the angel has visited them. Now mhepo yakona muservice, you can actually feel that the atmosphere is filled with the presence of God. What is your response? Somebody will be on WhatsApp. Somebody will be laughing with his friend. Somebody is talking something they have left at home, something which happened in such presence. Ukaona uri muchechi usagare pane munhu pedyo nemunhu anokutaudza nyaya. Ziva kuti when you come into the house of God, there are spirits that are overlooking the service. And your behavior in that service sometimes can attract a curse rather than a blessing. David said, know that God is our maker. We are the sheep of his pasture. Every time you come to church, understand this: you are coming to God. You are coming to his presence. You are coming to God. And you have to behave accordingly. We read about the man called Solomon in the book of 1 Kings chapter 3. Solomon, Bible wrote, and Solomon loved the Lord, his God. And he walked in the statutes of his father David. Solomon, ndokubva anzi musiyano wa Solomon na David ndokuti Solomon aino sacrifice panzvimbo dzakanyanya kukwirira. Tarisa attitude ina Solomon akunopa Mwari. Ari kuti kana ndakunopa Mwari ndinotsvaga the topmost part in our land. I will not give to God anywhere and anyhow. I will look at the highest point in Israel, and that highest point was Gibeon. Ndokubva Solomon aenda asvika paGibeon, Solomon ndokuuraya mombe 1000 ndokubva paMwari. Pari kupiwa mombe 1000 kuna Mwari kune nherera panyika dziri kutambudzika. Kune vanhu vari kurara nenzara. Kune varombo vasina zvekurimisa, but Solomon unouraya achiurayira Mwari. Kuzvinzwisisa kuti tsitsi chero dzikawanda handiite tsitsi dzekunowanisa muropa Mwari asina chaawanda. Ndava ndine nhamo dzichandiwira dzisingapedzwe nemurombo dzona simba raMwari. Saka ndinotanga ndafadza Mwari ndizowana simba rekufadza murombo. Zvanaita rapanapa ndikati ndinoziva here kuti munhu wese ari munhamo yaari nhasi, uri munhamo yauri nekuti kune mweya yakakutsikirira kuti uomerwe, right? Wese ari mudambudziko rake, uri mudambudziko rake, kune mweya wakakutsikirira kuti uve mudambudziko. Zvinonzwika? Chizviziva kuti iwewe mubatsiri paunozama kunotakanura munhu mumukanwa meshumba, shumba inoti nanga newe. Ndosaka tiine vanhu vanoda kubatsira varombo voguma ivo vakubatsirwawo futi. Oizvozvo tinoona Madha Teresa vakabatsira nherera. Ndiudze one imba yaunoziva iwe kana building kana university yako kana Madha Teresa. Ngavazvitangire ikoko, unotanga wawana defense nesimba kubva kuna Mwari, wozonobatsira murombo. Kana mhepo dzakamutsikirira dzikada kuinga iwewe, unosvikirwa wakakafwa, wakafukidzirwa. Don't attempt to help a poor person without enough spiritual covering, enough spiritual backup. Nhamo dzake dzinobva pari dzikateera iwewe.
ndirivise chikwambo chinokutevera. Ndobva panapa ndichingofamba free. Iye muroya achiziva kuti investment yangu yavhiringwa. Kutsvagana nekuti akadzinga chikwambo chacho ndiani? Ndinakamuita murombo kuti ashaye chekudya aomerwe. Ndomuona mangwana akabata rofu rechingwa. Ndoda kuziva kuti apiwa nani. Momenti dzese dzauri kuzonofamba uchiyamura wadiwa uri kutangana nemhepo. Dzimwe dzacho dziri dzezera rako. Ziva muroya ari seri kwenhamo yemunhu. Usati watangana nezvimwe zvinhu. Chinotamba kutsvaga simba kuna Mwari usati wanoti nanga nevanhu vari kuzvicherera. Chaguma wajoinawo pakuchema ipapa unonopinda. Enda pese paunoona chero ukatesa National Geographic shumba inobata mhuka kudai so kugoita imwe bera zvikabuyawo kunoda kunoranditsira kunodii kutozoguma yanga ichidyiwa itomboisa pasaidi todyikana naisusu vacho vanodya vangu. Unofunga kuti wewe ndinodzinga vanhu madhimoni panapa ndobva panapa ndoenda kumba. Varoyi vakaisa mweya wetsvina iweyo pauri vanombondisiya wontarisa. Ndine mutendi panapa vadhimbo vari panapa ndobva vanamatira mumwe munhu vadedzwa panext door zvikanzi pane murwere ari panapa enda kunamatira. Vachipedza kunamatira ivo ndo vakange vava murwere vakabva pavanoda kutakurwa ivo. Ndakazovati zvauri vati dambudziko rinoitika nderekuti zivai kuti kana Mwari achitidedza asati atombotanga kuti Jeremia chenda unoprofita unodii, anoudza Jeremia ndaomesa huma yako. Ndo panonzi neBhaibheri Mwari achiuda Jeremia, ndakuita guta rakafenzwa, ndakuita a pillar of iron. Now you can go and confront them. You are now a defense city. Chinotangwa before calling yamachua is security. Auga mnanye kunotanga nenhamo dzakawanda. You check your security first. Ndikanoda kunobata chikwambo chemunhu izvozvi kunochipisa. Kana iyo n'anga yakamupa chikwambo ndine simba here rekuzozvidzivirira kwairi kana yakuda kunangana neni. Kupinda muminda yemwe yavanhu nedzungu nekufarisa netuzivo tushoma shoma unokwapurwa ndebvu dzinopfuta idzi. Nokuwa saizi chai inokwana. Munhu anonamatira munhu panapa kuguma taakudetserwa mapasta anonamatira munamatiri. Todedzwa mangu kunamatira munamatiri. Ndava chakazikanwa kuturika ruoko pamusoro hakuna kuzikana kuti kune inonzi security inopiwa munhu before Mwari asatanga kuda kumushandisa. Abraham anonzi cursed shall be any man who shall curse you, and it happened right at the calling of Abraham. Are you defended? Do you have the power and the security to defend yourself? Ndava kunotariswa munyika yemwe toda kuziva kuti akabvisa chikwambo chacho ndiani. Kunovhetwa kuonekwa kuti ndimhanza potariswa kuti how strong is he, how much covered is he. Kuona kunge kana vanomuchengeta vanhu vakangoondoroka hapana zviripo zvonzi vakomana indani. Unopedza kunamatira munhu panapa nhasi ane musoro uchinosvika kumba waapauri kuguma wakuda kunamatirwa hoiwewe wacho. Vanhu vanoita zvinhu vasina understanding iri proper nezvinhu zvemweya. Hakuna munhu ane nhamo yaainayo zvisina mweya wetsvina wakamuisa papozisheni iyoyo. Wakuda kunobatsira munhu iyeye, tanga wacheka. Are you prepared? Are you strong enough to confront the forces that fought that person? If that question is not addressed, leave those people like that. You save yourself. You save yourself. Kana usiri sure about that, you save yourself. Ndinoziva zvakanaka.
you save yourself. Now Solomon ndokubva anzi naMwari, Solomon ndokubva apa 1000 burnt offerings kuna Mwari. Bhaibheri rinoti Solomon haana chaakakumbira, akaenda kunorara. Ndobva Mwari akomana imagina ndopano tiri pamberi paMwari atambofanana. Iwe uri kuenda nezvichemo kuna Mwari. Mwari agosiya muna mukuatenda muna mato wako, iwe wakumbira agonobvunza mumwe akanyarara kuti ndokuitira chii. Aona guys vadaro ndona. Vakuru ava muri kundiudza here kuti panyika hapana ainamata mazuva iwayo aSolomoni. But ndokuignora minamato mimwe yese kugoenderwa akanyarara kuti Mwari taura chaunoda ndokupa. Chiri kuattracta Mwari kuenda kumba kwaSolomoni, chipo chapiwa naSolomoni echikipiri. Ndoda kuti uzvione kuti God is so much concerned when people begin to give him gifts. Chakasimudza Mwari pachigaro chake kuenda kumba kuenda kuna Solomoni kugomo, kusiya denga rine goridhe rese kuenda pagomo pakakonzerwa naSolomoni. Mwari vakasimudzwa nechakapiwa naSolomoni. Never play around with offerings. They have power to attract the divine attention. They have power to attract the presence of God towards your life. Any man who attacks giving to God, that man is from the devil. Pese pazonzwika nechinhu izvezvi ukatata saka vanokomberera kuti hanzi kuchechi kwazopiwa chakanechi vari kuti ukatarisa maofaring anopiwa panapa chizoatarisa ipo panapa chaidedzera ofaring ma2 bond ma3 bond. Enda unobatsirwa nen'anga unzwe chainotaura, inoita kunge isingazivi mani akanzi mapati Solomon gave 1,000 offering. kungasingazivi kuti ari kuda mombe. Wozonotarisa kuti mombe yacho inoita mari 400 Kings. Tangira pa 1,000 yekuenda bhiziti yeka1 kunosara 400 US. Tibatanidze offering yako yegore rese, tine 52 weeks pagore. Unobata was 2 bond aisvike $1 izvezvi. Tikaweka ma2 bond ako pamwedzi is 2 times 4 i8 bond yako yeoffering yako pamwedzi haitokwane $1 US 8 bond. To multiply 8 times 12 towana 48 bond ndo offering yemunhu pagore yaanokuendesera Mwari anopa mweya wokufema, Mwari anomuporesa kana arwara, anopiwa 48 bond. Musikana wako ngaachiita birthday umutumire 48 bond, tonoga toramba achikuda. Mwari ndiwo wakutarisa kuti aramba achindida, ndapane moyo ndochandinacho sabe. Muchiri kutamba achiri mafanisi pamachinja aya atenge chitamchekwa mafanisi 48 bond gore rese the whole year. Ndopana ndinamo chinyoresa vanhu maprayer cards. Wobva wanoona kuti vakomana vanotoziva kuti kune zvinhu zvinokosha paupenyu ivo tsameva vanhu. Vakanyora muchato unodhura, vakanyora motokari, vakanyora imba, vakanyora masteps. Zviri kukupirwa naakapa 48 bond pagore izvozvo zvese. Mwari anokaurisirwa 48 bond kuti ndakakupai 48 yangu ndipei. Haifanira na oil yekusevisa mota. Ende kutsanangura mhando yemota ndopaunogona. Ndoda Mwari yakabereka vhiki inovhurisa vadengi vangu kubva pa 48 bond. Kuda kuvhurisa muvengi. Ndakanoparidza pachitumiza. Ndokubva takapikwa kapakunamata pane mhepo yakabuda. Ndokamwe
musikana awi ndakatiyo ndewaniwo zvikandayo shamwari nditonyarira zvako ndewedu ndakati ndewe anoita wenyu muchimutambudza kudai koma zvikati takaendesa danga renguru ndokubva taendesa danga remombe kuti tishandise mwanasikana. Tarisa level ine muvengi wako ari kukumukira kuti anotina danga renguru neremombe kuti chikwambo chitendero kugara pauri. Yoda kupindugura chikwambo netubhoni chikwambo ngachena pane matoveri ngokuti machita kutorera vanhu mari iwe kutovhura wako muromo 48 bhoni haikwane kana 5 US kutovhura muromo wako gore tumutara ofari yegore haisi yeservice wani yegore. Solomon ndokupa Mwari 1000 ukabereka next chapters utaona kuti ababa 1000 mombe akaenda pa 15000 ababa 15000 ndokunopa another 22000 ndo zvaakajaidzwa nana Solomon. Mwari warunamata iwewe nematubhoti akajaidzwa nana Solomon kuti kuona Solo auya paaritari panozikanwa kuti pakaita dziva reropa Solomon auya. Iwe inonzwa tikati sumudza ofarini ofarini mari yacho inopera peace nemunzwa sumudza chipo chako ingazwa tikati yakupe chipo panakuri pachinhu chinonhuhwa inongosvika regaudzi vasaone kuti tubhodi yakuerekedza kuonekwa kuti zvindaisi ukaona uchine attitude yakadaro pamberi paMwari, something is wrong with you. Know that He is God. When you are doing anything to Him, He is God. Vainanda vaipisira zvinhu zvavo zvichienda kuna Mwari mazano mari dzacho zvavafundisa asi Satani zvikopo zvinotora mari ichienda kudenga. Paunotoiudza kunoma paMwari. Exodus chapter 25 from verse 1. Listen to me now as I conclude. Listen to me. Solomon ndokubva audza Mwari anzi chikumbira chaunoda time iyo tine vari kunamata Mwari havasi kucheuka minamato yavo. Solomon akanyarara anotamura kutokubvunzwa taura chauri kuda. Chikonzero waye ari kubvunzwa ndekuda kwezvaaita pavhesi 4 apa Mwari chabata mwoyo waMwari kusvikira Mwari akuti now you can ask anything. Uri kuona here power in a sacrifice before you pray. Sacrificers are given open checks for requests. Kunyima kunoita kuti Mwari cheuke kuda. Ana Solomon vakanzwisa principle vanodopa Mwari vanoziva kuti kana ndamupa chaumba kwako achandibvunza zvandoda ndotaura chandiri kuda. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they bring me an offering of every. Kana takupa kuna Mwari akuna kunza naye kunonzi every. Mwari ari kuzviziva kuti kune vasingashande vaIsraeri, but their offerings would speak to every man that giveth it willingly with his heart. You shall take mine. Yaitorwa naMoses. Zvoreva kuti Mwari ndiye akapa Moses simba rekuti atore mari on his behalf. When the church is gathering offerings, it is the church that is taking offering on behalf of God. Ukaona uchiri kuti tiri kupa vafundisi mari chiziva kuti ndosaka isangobvira yakaunza ropafadzo ndava wanga usingazive chawakapa patokutanga. Waifanira kuziva kuti tiri kupa Mwari mari kuburikidza nechechi, kuburikidza nevafundisi. Kune imwe language imwe yese ndosaka mari zvazopedza kupiwa you can't have a blessing because you don't understand even the language.
of the kingdom. Solomon ndobateka kutaura ndamupedza. Zvikanzi Mwari makaropafadza baba vangu mukavapa mwana kuti agare pachigaro changu. Asi ndinokumbira kuti ndipeiwo mwoyo wakachenjera unogona kutamba mhaka dzevanhu venyu vakawanda kudai. Ndiziviseiwo kupinda, ndiziviseiwo kubuda, ndigone kupatsanura pamusoro pechakanaka nechakaipa. Solomoni achipedza kutaura izvozvo ndokubva avhara muromo wake. Bhaibheri ndopa rinoti ichocho chakakumbirwa naSolomoni chakafadza Mwari. Kuti Solomoni wakumbira kuva nemwoyo wakachenjera. Wisdom yakakumbirwa naSolomoni iwisdom yebasa ranga raiswa pamberi pake. Now Solomon is a king. He is asking God the skills and the wisdom to lead people. Zvokuudza kuti chigaro chichega chega chitsva chinouya kwauri chinofanira kukumbirwa uchenjeri hwacho. Kuwanikwa chaiko chaiko, rudo rwemurodhi rwepaWhatsApp rwakasiyana nerwekupa. Marriage chero grade 7 magrade anga kupibwa. Grade 7 inofoira chikoro ichifunga mukomana asati akugona achimuzvitira wedding makupesa ari kumba kwamai vake. Grade 7 ikofoira chikoro iri kuona vane vana 4 vane vana vari kuenda kuchikoro vari kumauniversity ivapo certificate grade 7 zvacho asati ravo ikofoira chikoro grade 7. Kune zvinhu muupenyu zvekuti zvinana marriage munhu wese anongofunga kuti anoigona. Wese munhu anongoti anoidi anoigona. Mafomu 1 chaiwo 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 akupfindwa. Vanotofunga kuti imba tinoisumudza. Munhu wese akamudana mukomana anongoona yatofene. Apa chokanda iwe unoziva here mukomana wako musikana wako weform 2 waitoona baba paari. Musikana wako chaiwo weform 3 waitoona mai, waiona muine mba. Munhu wese anongofunga kuti imba anoisimudza. Haubvunze zano, hamuende kucounseling, kungofunga kuti ndakabvira kurarama naye for the past 5 years. Zvinozosiyana naamuma. Fesi yauri kuona mazuva ese yakatsvukirira ichedzera nechine. Uchaona kuti madota une zuva rauchazoiona makuseni iri papapa isina madota esa. Kunhuhwira pefimbo bladzi vanoridza ngondonwa kutinhira mumba mese zvokuti muchigara 7 room house vanhu vanoshamisa kuti makatenga chigayo here panapa chinorova 24 hours ari mukomana wako iwoine hino zvese zvotanga kuonekwa dhera mutavagara mene akashama mukanwa muchinhuhwa zvekuti kuti ndiye uya aiti paaiuya kuzondoona aidya aiuya adya mamindi apa pasina minda aidyiwa mane usiku zvo akapadhusi ipapamba muchinhuhwa kudai so ndo paanoida kisi. Zvinozoonekwa maamesi kana wakaziva kuti experience and theory are two different things. Experiential knowledge is more refined than theoretical knowledge. Solomon agara pachigaro ndo paakazviona kuti varume panapa munhu wese chigaro anochida but apa panopisa. Regai ndikumbire muridzi wevanhu uchenjeri hwekugona kutungamirira vanhu. Wese munhu paupenyu area yeupenyu yega yega inokumbirirwa uchenjeri hwake. Kune uchenjeri hwebusiness,
kunoita uchenjeri hunopiwa nemamaneja. Mamaneja mazhinji vanomaneja mabasa kwavo, but vatadza kumaneja dzimba dzavo kumpacha marriage yarapa. Ndava uchenjeri hwaakawana. Wisdom haisi universal. Wisdom is in classes. You can be wise on your job, but you might not be wise to run your marriage. Wisdom is not universal. It's classical. Unoita shasha vakomana ndiudzeni kuona nzou yakuchengetwa mufenzi, vana vachibata zimunhoreria vachinobata pamusana muchitokwidzwa kunobhadhara mari ekukwira pamusoro penzou. Zvina baba vakazviita, vakagona kudzikamisa nzou, kudzikamisa nyati kusvikira yakuteerera vanhu, but vatadza mukadzi ari kumba. Atadzwa mukadzi ari kumba, wani munhu ari kumba, avatenderedza musoro zvekushaya kuziva kuti vakomana chii chandakatora, but vagona kudzikamisa nyati zvaramba kumba. Zvokuudza kuti wisdom is in categories. Area yega yega yeupenyu inotodzidzirwa, inotsvakirwa uchenjeri hwayo. Zvinonzwika zvakanaka? Inotsvakirwa uchenjeri hwayo. You might be very good in your business, but that does not mean you are going to be good in marriage. You are going to be good in raising children. Many great people are failing to raise great children, because parenting needs another level of wisdom, another kind of wisdom. You can be a very rich man and you raise vagabonds. Hazvisi muzvikoro zvakanaka, hazvisi kubhadhara tsvipi dzinodhura, hazvisi pakutengera vana hembe dzinodhura, zviri pakuwana uchenjeri hwekugona kurera. Ndinonzwika zvakanaka. Munhu anga mutungamiri wenyika so tichotarisira kuti pakati pavo patasimuka uri mapolitician, pagoita chimwana chinokisa vhudzi rinenge riri 2 vhudzi musoro 1 chirungu 1 chirungu. Imi chaivo muchitarisa kuti titungamirwe naivava vanokanganwa kubidzwa vhudzi vese vaenda pamashoko, vanokanganwa mitingi, kunoendwa kuAU vakakanganwa kuti kune musana. Ndava unogona kuzvigona zvinhu zvese, but wisdom is in classes, is in categories. Many pastors' children, vazhinji vavo, they don't have character for a pastor, but they are pastors' children. Why? Because the pastor is good on the pulpit, but the pastor is not good in raising children. You are supposed to ask for the wisdom for parenting. Now parenting, it needs its own wisdom. That is why you see many great children are coming from poor families. The families are poor, but they can train children into greatness. And we have rich families who can't train children into greatness. They only know how to spend money on their children, but they don't know how to raise them. So you still need wisdom for all areas. Solomon understood, my father is rich, I am so good in sacrificing, but in leadership, I still need the wisdom from God. I see problem. Kana ndikaenda kunopa Mwari hakuna anopirana neni, but ndinokumbira kuti Mwari ngaandipe uchenjeri. And God said to Solomon, ndafara nekuda kuita wakumbira. Listen to me now. Let's rise up to our feet, all of us. Ndafara nekuda kuita wakumbira. Hauna kukumbira pfuma kana upenyu hwakareba kana rufu rwavenye vako, asi wakumbira moyo wakachenjera, unogona kuziva pakati pechakanaka nechakaipa. Zvikanzi naMwari, ndakupa sezvawakumbira, ndakupa futi zvimwe zvausina kukumbira. Ndakupa pfuma, ndakupa rukudzo, ndakupa pfuma, ndakupa rukudzo, ndakupa pfuma, ndakupa rukudzo, ndakupa pfuma, ndakupa rukudzo. That means respect you don't demand for it. It is a spiritual gift that God gives to people. When you walk at your workplace, people just revere you, they just honor you. You don't need to have a hoarse voice for people to fear you. Fear is
is not a good quality leadership. People should reference you by the grace that God can put upon a man. Yes. I pray for you tonight as you are coming out of this service. Mwari ngaakupe rukudzo, Mwari ngaakupe mweya wokugamuchirwa ukaenda pavanhu. Vanokuona ngavakukudze, vanokuona ngavakuremekedze. Chero uchifamba netsoka bvunzwa kuti mota yenyu maisi yepi nekuda kwenyasha dzakuiswa naMwari pamusoro pako. Pfeka ruremekedzo kwaunoenda kwese, kudzwa kwaunoenda kwese. Ndinorayira mhepo yeruremekedzo ngaigare newe, ngaifambe newe kwaunoenda kwese. Behold, I have given you riches and honor. Honor is something that God bestows upon a person. Varume tine vanhu vasina zvigaro but vanokuremekedzwa pavasvika. Tine vanhu vane zvigaro but zvigaro zvavo hazvireme, vanongotarisirwa pasi. Ndavawo vakawana chigaro but havana kuwana mweya wechigaro. Mwari ngaakupe chigaro nemweya wacho. Ngati Mwari ngaakupe chigaro chepamusoro nemweya wechigaro chacho. Ndinokunzwika zvakanaka here? I have given you riches and honor. Solomon haana kupiwa matanga emombe naMwari, akapiwa shoko rekuti ndakupa pfuma. But shoko rataurwa naMwari pana Solomon rakanotsika the brainwave dzaSolomon kusvikira Solomon adevelopa mastrategy akamuunganidzira pfuma. Zvoreva kuti chaunoda iwewe haazi matanga emombe, unoda shoko kubva kuna Jehovha. Shoko richauya namatanga emombe. Ndinorayira pfuma ngaimhare muropa rako manheru ano nezita raJesu. Mhepo inodaidza mari ngaifambe newe. Mhepo inodaidza rugare ngaigare mumba mako. Ngaikutevere kwese kwaunoenda nezita raJesu. Mhepo yamakomborero, mhepo yepfuma, mhepo inodhodza mari, mhepo inodhodza kukudzwa, mhepo inodhodza zvigaro zvapamusoro ngaive pauri nevana vako nezita raJesu. Hauna mwana anoita muduku iwewe. Vana vako vachava vanhu vakuru pasi pezuva. Pavaenda ngavatonge, ngavatungamirire. Pavasvika ngavaremekedzwe, ngavatungamiriwe. Ndinorayira mweya woutungamiriri pavana vako. Zvara mamaneja, maCEO, maMP namakansela. Bereka vanhu vakuru iwewe nezita raJesu. Chiuno chako charopafadzwa manheru anhasi. Chibereko chako charopafadzwa manheru anhasi. Haubereke maboora ngoma iwewe. Ndata haubereke maboora ngoma iwewe. Ndinorayira mhepo yekubara vanhu vakuru ngaive pauri. Ndiri kudzika zvakanaka here manheru anhasi? Mwari unoudza Dhavhidhi zvikati kana ukafamba zvakanaka Dhavhidhi, hakushaiwe mwana pachigaro paupenyu hwavo hwese. Zvoreva kuti kune ropafadzo yakadaro yekuti unoita vana vasingashandire vamwe, ugoita vazukuru vasingashandire vamwe. Zvigotaurwa kudzidzane kwenyu kuti muri makampani ona, maproperty ona. Ndinorayira rudzi rwako ngaruve rudzi rwemakomborero, ngaruve rudzi rwevatungamiriri, ngaruve rudzi rwavanhu vakuru iwewe. Ndinoziva zvakanaka. Solomon, ndakupa pfuma nerukudzo. Ndokubva Mwari wapedza kutaura naSolomon, Bhaibheri rinoti Solomon ndokuona kuti kwakanga kuri kuropa. Imagine, Mwari vane metsi dzakarasika. Havana kutuma munhu nedanga remombe. Mwari kana vachiuya kuzokupa zvinhu, vanokupa zvinhu in a spiritual state. When your body is not participating,
You are asleep, but God is saying, I have given you riches and honor. Vakomana mwanudzere kuti uchenjeri wa Solomon hakuna ngirozi yakaapia kwakauya hope. Tarota kangani, warota uri pabasa kangani, zvakapindana na Solomon ndo zvapindana newe. Wakarota uchigara mumansion yako, wakarota uri pamuchato. Solomon wakaroteswa pfuma ndokuwanikwa panyama. Ndinorayira tawakarota chese ngachimaterialize. Kana wakarota uri wapromotwa ngazviitike nezita Jesu. Kana wakarota wakabata miracle yako, let it materialize in the name of Jesus. Let it materialize in the name of Jesus. I command every good dream that you have to come to pass. Solomon ndokuona kuti kwakanga kuri kurota. Ukastata upenyu wa Solomon, God appeared to Solomon only 3 times. Not in the physical, but in dreams. Dreams. Only 3 times. The first time God promised Solomon riches and honor and wisdom. The second time God promised Solomon to establish his throne. And the third time God was rebuking Solomon because Solomon had gone wayward. But 2 dreams brought Solomon into greatness and great fame. Only 2 dreams. Haudi kurota katuweti mwanasikana kuti urobe. Unongoda hope kamwe chete uri pamuchato. Nyaya yako yotopera yotokasirika. Haudi kurota hope dzakawanda kuti utange company. You just need 1 dream and you become a chief executive officer. You don't need many dreams. Solomon only dreamt twice. Only twice. Varume ndinokuda kuti uchibva panapa, kana Solomon wakaita munhu mukuru nekuti akarota, rega kunotambisa hope uchibva pano. Iti chandarota chese ndoda kuchiona. Kana ndarota mota ndoda kuiona. Kana ndarota basa rakanaka ndoda kuriona. Ndikarota ndakabata mwana ndinoda kumuona. Kana Solomon wakarota akazvibata. It was just a dream.